Pamusoroi, tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika dzeVatema. Muchirongwa chanhasi tinoda kuenderera mberi nehurukuro yatakatanga mazuva apfuura tichitaura nepamusoro pedoro rekubudisa mudzimu. Takatarisa doro rekuridzira rekubudisa mudzimu, patinoti kuridzira kuti mudzimu unge uchitanga kubuda, ndodoro ratakataura nezvaro tikati panotanga buda mudzimu, mudzimu unotoda kunyengererwa kuti utaure. Tinenge tichitokumbira vasekuru, chitaurirai kakwere dzenyu, ndimi ani? Mudzimu wabuda wataura, tinogumira ipapo. Tabvunza mubvunzo wekutanga, tabvunza mubvunzo wechipiri, tomirira kuti nguva imboti fambei tiite doro rekubata masuo. Kubata masuo, kati doro rekubata masuo ndiro doro patingati mudzimu pachirungu unenge uchiita go through testing. Tinenge tichitesta kuti tione kuti mudzimu uyu ndewechokwadi here, ndivasekuru here, kana vakati vamvochoma, taakuda kuchinzwa kuti ndivamvochoma chaivo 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 here. Ndipo patinoita doro rekubata masuo. Padoro iri mudzimu unodanwa zvekare kuti ubude utaure, asi apa tinenge tachinangana nenhaurwa yekuti mudzimu upe nhoroondo izere kuti wakamira sei, tizive, tinzwisise, tibvumirane nazvo kuti chokwadi ndevasekuru vabuda ava, ndimbuya vabuda ava. Saka kana mudzimu uchinzi uri kupa nhoroondo, hakusi kuti tikunyanya kuubvunzurudza zvekare. Aiwa, mudzimu unopiwa nguva. Kana tichiti mudzimu uri kupa nhoroondo, hazvirevi kuti tiri kuubvunzurudza kana kuushungurudza nemubvunzo zvakare. Mudzimu kana uchibuda pakubata masuo, unopiwa nguva yekutsanangura izere. Hatipo pakupikisana nezvinenge zvichitaurwa nemudzimu. Nhaurwa iri apa ndeyekuti vanenge vari kuterera zviri kutaurwa nemudzimu. Havapo pakupikisana nezvinenge zvichitaurwa nemudzimu kuti aya manyepo. Vanongosiya mudzimu uchitsanangura. Mudzimu kana uchinge wapedza kutsanangura, asi kana vane zvishoma zvavanenge vachida kubvunzawo, yatingati pachirungu clarity, haikona kubvunzudza zvekuti aiwa muri kunyepa, asi kungova neclarity, vanotenderwa kubvunza. Mudzimu zvekare kana uchinobuda, unonge uchinobuda vakuru vemusha kati vedzinza varipo vanoziva nhoroondo yemunhu akataurwa padoro rapfuura, pozoita mubetseri, ingava dzimwe nguva murapi kati sahwira, ari kuita kuti pasaita vanoita kushereketa vakazama kusunga mudzimu kuti usataura. Saka mudzimu wabuda pakubata masuo, unobva zvino wapiwa nguva yekutsanangura, uchitsanangura, ini ndini nhingi, ndini baba vanhingi, vana vangu ndinhingi nanhingi nanhingi, taigara kwakati, tikatama tichibva ikoko tichienda kwakati, pagomo riya rinonzi rakati, takambogarapo ipapo, tikabva pakati, ndakasiya zvangu zvakati, mune bako rakati randakasiya pfuti, mune bako rakati randakasiya zvombo zvakaita semapfumo, ndakasiya ndakacherera goridhe. Unenge uchitsanangura zvimwe zvimwe zvinhu zvinozobatika kana zviripo. Unopa nhoroondo inonofanirwa kunoenderana nenhoroondo inenge ichizikanwa nevakuru vedzinza vanenge vambogara pasi vakataura. Ndiko kunonzi kubata masuo. Kana mudzimu ukarova dondo ukati ini ndini vanhingi, asi vosonotsanangura vanopa nhoroondo inonopesana nemunhu uya wati iwo ini ndini vamvochoma, asi unotaura zvisingaenderani navamvochoma. Avapo vakuru kuti vati ah, imi sekuru monyepa, hamusi sekuru, ah, uyo hausi mudzimu chaiwo chaiwo iye. Vanongosiya mudzimu uchitsanangura. Kana mudzimu uchinge wapedza, voti aiwa, kana mapedza ini sekuru mungachienda, tatenda. Mudzimu woendawo mune zvakanaka. Ndipo pakunopa nhoroondo kunenge kuchiitwa kubata masuo. Kana mudzimu wachienda, vakuru vaya vanosara vogara zvekare pachavo, voti nhoroondo iyi yapiwa nemudzimu inoenderana here, inoenderana here nenhoroondo yatinoziva yemunhu iyeye ari kuuya achiti ini ndini vanhingi. Saka vakuru vanobva vatenderana zvekare kuti hongu inoenderana kana kuti haienderani. Kana nhoroondo ikatadza kuenderana, hazvirevi kuti tototi mudzimu uyu mudzimu wenhema, ndokunyepa. Mudzimu iwoyo unonzi ngaumbopiwa nguva umboshandwa zvekare usimbe uzodzoka wakunopa zvekare nhoroondo. Asi manje panhoroondo yepiri kana mudzimu wanzi pekutanga nhoroondo yawapa hatina kuinzwisisa ngaudzoke zvekare panombopiwa kati rimwe gore kuti mudzimu uyu uzodzoka zvekare zvinzi unenge wasimba upe zvekare nhoroondo ipapo manje ndipo panobvunzurudzwa mudzimu kana wambotanga kupa nhoroondo isina kuti twasa wakudzoka zvekare kuti udzoke zvekare nenhoroondo haipapo ndo paunenge uchibvumburudzwa nemibvunzo nokuti vakuda kuti kuziva chokwadi kuti uyu mudzimu here uyu e, wasekuru kana kuti hausi saka kana ukanzi udzoke kechipiri wambopa imwe nhoroondo isina kuvafadza mudzimu ndiwo paunenge wakubvunzurudzwa wakubvumburwa bvumburwa nemibvunzo zvekuti munotofunga kuti pamwe vanhu vari kubvunza mubvunzo uyu mudzimu wacho havaudi ndo zvinoitika pakubata ma, pakubata masuo saka nderimwe doro rinotevera kuridzira tinobva taenda kubata masuo kana mudzimu uyu ukauya une rimwe basa raunogona sekurapa zviripo zvekare saka ma, kana mudzimu uchiuya une basa rekurapa padoro rinotevera iri ratoti kutambira mudzimu zviripo zvinoitwa kutaridza kana kuti vanhu kusvika kuti vanhu vabvume kuti mudzimu uyu unorapa zvechokwadi asi unenge usati watanga chikamu chokuti urape unenge usati watanga asi uda kuzogadzirira chikamu chokuti uzorapa asi apa vanhu vanofanira kugutsikana kuti mudzimu uyu zvechokwadi mudzimu unokwanisa kurapa izvi ndo zvatinge tichitarisa patichataura pa doro rinotevera rekutambira mudzimu apa tachitarisa nhaurwa yokubata masuo zvinoenda sei kana mudzimu uchibuda uri kubata masuo uri kupa uri kuronda vamwe vanoti kuronda idoro rokuronda vamwe vanoti kuronda zvinofamba sei mudzimu haungonzi bvanyangu bvanyangu aiwa zvinoitwa negwara zvinoitwa nechiremera kuti hazvingonzi munhu wese ada kubvunza anobvunza vanenge vakuru vedzinza vanenge vachitungamira baba ndo vanowanzonzi vabvunze mubvunzo kana pana sahwira sahwira zvekare n'anga inenge iripo inokwanisa zvekare kubvunza mubvunzo vamwe varipo pakuterera no, kwete pakuti a izvi ndizvo kana kuti izvi izvi handizvo ndatenda ndini sekuru venyu sekuru makore.